Right, pakaipa amana zvikusangana nevanhu mudzimba umu kusangana nevanhu munyika yeZimbabwe zvinhu zvinotyisa. Saka isu tiripo pakukuigirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Kachinge first time kusvika panapa pasina kusubscribe, please do subscribe because panapa ndo paunobata malatest ndipo paunobata nyaya dzinenge dzichityisa. Senyaya ndinayo panapa inova yamai vangoitsanangura zviri kuitika kumba kwavo kuti kunowanikwa zvipoko, chipoko chotonoka padhoo. Ende chipoko chaitomupinda magumbezi utonzwa kuti magumbezi mune munhu. Hey, zvinotyisa. Zvikuitika pasi panapa zvinotyisa guys. Saka ndine video yandinayo mukadzi achitsanangura achibvunzwa naProfet kuda kwashe Jose. I like Prophet kuda kwashe Jose because kune nyaya dzinoitika ikoko dzandofungidzana nedzechokwadi chokwadi dzinenge dzichiitika ikoko. Saka ndichaplaya video chemobva mariona, asi before sandaplaya video guys, kana pachinge paina nebusinesses avo ada kumaketa panapa paZimu Reality ITV, we are open for business. You are open for business anytime, any minute. Notibata panamba dzedu dzikufamba pazasapa unodziona ipapo ndidzo namba dzatinobatika idzodzo. But for now regai timbonzwe nyaya iri panapa kuti munyatsonozoshuwa kuti pakashata zvikuitika munyika yeZimbabwe munovamana panotsvagwa Mwari. I was talking to right. Logo razokurisa unongoida kuti logo rako rionekwe but razokurisa kubva wazadza screen so hazvizoiti. Saka ndiplay video yacho then mobva mariona then vakomenda kuti munondichini nyaya iyi. certain lady, yeah, this one. She was saying, "Man of God, kumusha kwedu mama." What is happening, mama? I'm sorry too. It's not a private thing. I was praying for her. What is happening to your mother, mama? Tell us. Prophet kumusha kwedu kwanetsa. Vanotumidzwa kuti pekutanga makavanamatira kwaiuya zvipoko zvakawanda. Saka vaitoti kana vakarara vaiona chimwe chatopinda mumabhurangeti. Asi kupinda vaitonzwa kuti pane vanhu vari mumabhurangeti imomo. Asi pamavakavanamatira zvakabva zvadi zvapera. Saka kwakasara one ichocho chiri kunetsa Prophet. Chiri kuita sei? Chinotouya pamba kumba kwedu kune magetsi kakumusha. Saka magetsi akangodzima chete avarari. Chinoita sei? Chinouya chitoita kurova zvibhakera pahwindo. Chipoko chaicho panze pakajeka moto, mumba makatojeka moto. Ndozviri kuitika kumba kwako? Zviri kutoitika izvizvi. Chichirova zvibhakera. Mai vangu vakutofunga kutoti ndakutotiza hangu pamba pandinetsi. Ko wakatiza murume wavo zvinoita manje? Baba wangu akafa. All right. All right. Take a seat. All right. Right. So I conclude my sermon. For the sake of the people around you, don't give up. You are there. Right. I think imanzwa nyaya iri panapa ine nyaya ikai ikutondishamisa, ikutondityisa. Zvino zvikuitika kuCity Sports Center kwaProfet kuda kwache Jose. Vana kuenda ikoko vachinosika help. And Prophet kuda kwache Jose awabhadharise. It's for free. Free. Kuona munhu waMwari kutonamatiro. Ndosaka ndichizobelieve kuti zvinhu izvi guys ndezvaMwari chaizvo because hakuna mari inorohwa munhu ikokoko. It's for free. Saka ndinyatsotangidze video guys munyatsoona zvishuwa kuti hanzi chinoita kunoka pazvimwe pangodzimwa mari chinoita kunoka. But pane statement azotaura naProfet hanzi manje wakatiza atongatiza murume wavo here, which means murume wacho akafa, baba wangu akafa, which means Prophet in other ways wakwedza kutaura kuti zvoni chipoko ichi kaichi ndi husband. Baba nyika yeZimbabwe baba inotyisa, baba inopisa. Baba chigati mumwe munhu anenge achiti DJ Sparks musawaine nyaya dzakadaiwo mafake prophet maprofeti nyaya chichichi but uchingone dambudziko rakadaiwo unotizira kupi? Wasangana nezvinhu zvakadaiwo ndo vanhu vanofanira kuenda vanotizira ikoko kwavari vanonge vachizviti vanhu vaMwari. Kune vanhu vaMwari ndo vanofanira kutizira ikoko then mokwanisa kuti muwane help. Saka nasota wamboonawo nyaya dzakadaiwo idzi unotizira kupi uchiziya kupi? Ati munyatsona nyaya iyi tichita tichiipoza tinyatsonzwisise kuti munyatsona zvichiva kuti hasi mafanizi life ikurarama munhu waMwari nezvo zvari kusangana nazvo munyika yeZimbabwe. I was talking to certain lady, yeah, this one. She was saying, "Man of God,
Kumusha kwedu, mama. What is happening, mama? I'm sorry to. It's not a private thing. I was praying for you. I was praying for you. I was praying for you. What is happening to your mother, mama? Tell us. Prophet kumusha kwedu kwanetsa vanotumidzwa toti pekutanga makavanamatira kwaiuya zvipoko zvakawanda, saka vaitoti kana vakarara vaiona chimwe chatopinda mumabhurangeti, asi kupinda vaitonzwa kuti pane vanhu vari mumabhurangeti imomo, asi pamakavanamatira zvakabva zvadi zvapera. Which means chinhu zvaitika izvikaizvi vanhu vainyatsotozvinzwa kuti pane chinhu chapinda mablankets, then otanga kufila kunge munhu. Hamanaka hakuna mwakadzi wakasimba umana. Ini ndotizira kana Josa. Haumbofa kuti Sparks ari muZimbabwe. Unonzwa kuti Sparks akugara kuJosa. Atotiza nyika. But still wakaramba ukashinga ine nhasi vachiripo getinze pamberi pacho kuti zvakazofamba sei. Saka kwakasara hwani icho chiri kunetsa prophet. Chiri kuita sei? Chinotouya kumba kwedu kune magetsi kakumusha. Sa magetsi akangodzima chete avarari. Chinoita sei? Chinouya chitoita kurova zvibhakera pahwindo. Chipoko chaicho panze pakajeka. Hanzi chipoko choita kuya chichirova. Ava vanozviti vakaipa vangaumboende. Amanaka vanomuziva munomu asati akuda content. Ausati akuda content ndokwatofana kuienda kunana Zigu nanani nemacameras. Tochinyatsonotora zvinhu zvichiitika. Manje takazwa nyaya dzakadai zvinobva tatya manje. Tofana kusvika tongoseta makamera tobva tangodzima malaitsi acho totakuona chii chinenge chinyatsomboitika. Ndopatakasiyana isusu vari muZimbabwe munomu naona kunana States kunana UK vanoseta makamera varipo uyatsozvione ndambona imwe padishiso. Hai baba pane pachishutwa zvipoko. Moto mumba makatojeka moto. Ndozviri kuitika kumba kwa. Ndozviri kutoitika izvizvi. Chichirova zvibhakera. Mai vangu akutofunga kutoti ndakutotiza hangu pamba. Dai ndiri ndakatiza kare ndisawanike. Pandinetsi. Badha wakashingawo. Ko wakatiza murume wawo zvinoita manje. Baba wangu akafa. All right. Hanzi kwakatiza murume wawo zvinoita hanzi baba wangu akafa mamupaona ipapo. Ko wakatiza murume wawo zvinoita manje. Baba wangu akafa. All right. Which means chipoko chiri kubuya ichi ndi baba wacho. Asi mafunnies man. Pakaipa man. All right. Take a seat. All right. Right. So I conclude my sermon for the sake of the people around. So guys, anyway, getigumira apa ndifuna muri kunzwawo zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuti asi mafunnies man. Asi mafunnies zvakawanda zviri kuitika guys. Zvokuti we need vanhu vamwari vanonamata chaizvo kuti zvinhu zvakadai zvisaitika. Toda vanhu vamwari vanonyatsodzinga zvinhu izvi kuti zvisaitika. So anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. Chokwadi. Whether unochikatira uchke. Chokwadi whether ukuda kata ukuda. Chokwadi. So guys, don't forget to follow us on all social media platforms. My social media platform is on the DJ Sparks ZW. The YouTube channel is Zimu Reality ITV. So I'm not going to support them to go to Nekoko. Then I'm saying follow Isusu Zedu. Before so to follow Isusu, please follow Jesus Christ. Sa ishinampone se upenyo wako. Ngatsvage Jesu achawanika. Anyway, I am out.